Chikunguru Grace. Chihuri Philip. Akamira pamberi penyu. Nyaya ndeyekundipuma uroyi. Ndoda kuitwa nemumwe imwe chete uyanengodza kuchitupa nemari dare izvi zvaitwa anotaura nezvoti Chikunguru Grace chitara kuna Chihuri Philip. Grace. Ndakasimuka papa musi wa25 May ndichienda kunobvunza nyaya yemari yatakanga tatenesa fodya. Saka mameseji ekuti mari yapinda akanga asina kusvika. Ndikati arega ndibvunzo wangu. Saka pandakasvika pabva pachinhu ndakaona mukadzi wachachichaita mandabvunza ndikati kwenyu mari yapindawo here nekuti unogona kufambira pasina iyo mari isina kupinda. Zvikanzi nemukadzi wacho yedu haina kupindawo asi wakamunda watouyawo pano wakati yawa haina kupinda asi tawirirana kuti tichaenda kusema ndakati zvakanaka nhasi zvoiri weekend tinogona kuzofambira pasina tiregai ndinoudzawo baba vari kumba kuti ndichiregaiye muzofambawo newamwe musi wemandi. Zvechokwadi ndakadzokera kumba kwangu. Ndadzokera kumba kwangu kusvika ndichiudza baba wekumba kwangu ndisina kumbogara zvakanyanya. Wachiura wakabva wasvika pamba kwangu wakati gogogoi katisvikai takavafungidzira kuti wachiura wauya nenyaya yemari yandandafambira. Wachiura wakati marara sei tatarara iti marara vanzi ndauya kwamurini maiduri ndikati kwakanaka ini ndikanzi ndatuya imutore nhombo yenyu yamakanda pamba kwangu. Ndikati ini ndinozokanda nhombo yandatorepiwa tuti handinati ndauya nachikumba kwenyu indikandafambira inyaya yekuti tinzwane nyaya yekuti mari yenyu yapinda wenyu handina kuuya nenyaya yekuzotsvaga kuparadza pamba kwenyu. Ndikanzi ndo zvandatokutaurira chitouya kumba kwangu tono nhombo yako ndikati nini handina kodzero yekunhonga dombo randisina kuya nayo asi tanda kutokukumbira imi wachiuri chitorai nhombo yacho munofamba nayo kana mandibata mouya mototangira ipapo. Wachiuri wakabva wati handisi kutomboda zvekutaura yatore nhombo yacho. Ndakabva ndasara ndakagara kumba kwavo. Wachiuri waenda kumba kwavo padhuze ndakawanza wachitaura nemunext door chibva ndati kune mumwe munhu hatisi waidi chete regai ndisvikewo ipapo. Ndakava ndasvika ndikati wachiuri maichiuri ndauya ndonyaya yauya nemurume wenyu kumba kwavo asi ndauya kuti ndizozvipupurire kwamuri kuti ina handina kuuya nechinhu pano. Saka izvo ndisina kuuya nechinhu pano ndaakukukumbirai kuti ini ndichitorai nhombo iyi mufambe nayo kana maine zvamazobata mozondiudzawo nekuti ina handina kuuya kuzoparadza pano ndatouya nerudo rwangu rwese. Zvechokwadi takava tangotaurirana ipapo chiuri akati mini nhombo ndatotora ndaisimudza kumabvazuva katatu ndikairasa ndikati mazorasa sei ndakutaurai kufambai nayo. Saka zvirikura kuti kumabvazuva matonzwa nedenga kuti ndini zvikanzi ndatokuudza kuti uzvizive kuti zvawaita pamba pangu ndazvibata. Ndiyo nyaya yandauya nayo. Kana wakakandawo nhombo unotaura nyaya yodito ndovhenekwa zvaonekwa kuti uroyi wakasiwawo. Titaure. Inini ndayo ndibanixido. Pakafana neapp nepade pakawakwa building ipapo. Saka inini ndaitotaura hwangu nyaya neumwe wangu. Saka ndokubva ndaona amai avo achibva kumba kwangu vachiuya kumba kwangu. Kumba kwangu kwakune mudzimai angai anga akutsvaira akabva kugate achitsvaira akutsvaira pachiwanzi chaipo. Saka avo vakauya vabva vataudzana nyaya dzavo asi inini ndakatarisa kudaro wachibva wapfuura kudai wakupfuura wakusvika kugate ndobva wadonhedza nhombo. Inini ndakangoona kuti munhu ane chaadonhedza asi kuti ndizoti chinyi handina kuziva. Nguva iyoyo pandatotaurira mumwana ndina kuti pane chinhu chadonhedzera munhu ndinoda kunoona kuti chinyi. Pandasvika ipapo vandanoona paita nhombo yadonhedzera
Saka iwo waifamba wachienda kumba kwawo kusikuri. Inini ndichibva ndabva ipapo vandatanga kutaura nemukadzi wangu ndikati iyi nhombo yakandwa apa ipapa. Bandadi ndachibuda ndichiendawo kumba kwawo. Ndasvikawo kutaura kuti madonedza dombo renyu ramadonedza kumba kwangu yaimutore. Ndiwo mashoko andakataura. Iwewe pawakaona ngori distance ipi sepanapa? Panapa nepane building iye ipapo. Then una munhu achidonedza dombo. Maitiro akaita akatoita zvekudai. Munhu akadonedzeka. Kwa building wanganoti mudombo. Munhu akana arufamba yanga yakakura sei nhombo iyo? Yanga yakakura so. Sanza ke. Dzanza dziyai. Saka ungaione uri kuno ndiri kure ndakatoona kuti munhu adonedza chinhu. Action yakaita. Ndakatoona kuti munhu adonedza chinhu. Pandaenda ipapa paadonedza paya. Ndasvika paine dombo rari. Ndipo pandakati uya mutore ichi dombo renyu. Machira ndaraudi kuti nzvimbo yacho yakaita sei yekuti ungatoidentify kuti dombo iri ndorakanaka. Pachiwanze inzira yakakwetswa kudai so. Saka mai watanga kutsvaira kugeti vachidzoka kudhuze nemba. Ndofunga pangori nedistance yakabva panapa kusvika pane motikari. Ndopapa ndo road yepamba pangu kubva kugeti. Saka kubva uko kwawaitaira vachidai so. Iwo vachifamba wakafuratira uya ngari kutsvaira kwaudi. Vanhu vacho vainoma vakabvanda nayo kumba kwavo. Handina unonga nhombo pekutanga. Ndakasiya iniko. Ndobva ndaenda kumba kwavo. Pawakati handiuyiko. Inini zvandadi vandangonhonga nhombo iya handadi ndarasira hangu kunze kwewaya yangu. Ndasvakira akutobvunwa kakwakuita ndimo atori nechokwadi kuti yakapenda naikungoti vanogona kuenda kusezvezvo dai anga ari kurapa zvino ari kunyatsopumwa kuti mai wakatoti ari kubvuma but kubvuma kwacho apotera zvakwadibva nyaya yawo vachihura kutaura nenyaya yekutanga kutsvaira tangotsvaira kunze kutaura mukati ada kudza toona kuti pazvakaitika papakachena papakachena papariwai. pamusoro mama baba chiuri muri kuona kuti mabvuma kuti makaenda kumba kwamai avo mukavapuma kuti madonedza dombo manzi namai avo akana ndirini ritorei mufambe naro imi makati muri kuti makatora dombo mukarirasa zvino muri kufunga kuzoita sei iwo mai vakakanda chakaipapo pabeni? Inini handina zvindakanyaofunga nezvazvo maningi nekuti kukanda kwawakaita nhombo pane kakutaudzana katakakaita. Saka ndibva ndaona kuti munhu uyu ndofunga makandiro aita nhombo anoti ndinyarare iwo aita hawo zvavari kuita. Saka ndakava ndangoti alright ndakanda hangu kuti nhombo yangu ndakanyarara ndangoisa mumaindi mangu izvo. Ndaifunga kuti kuvabatsira baba kuti vaone kuti mai hawana zvavakaita kana kuti vane zvavakaita vanhu vangoenda kuseri kwechuru kuti zvibude mai avo chenawo kuti inini wazoti handina zvandakatoita baba wazive kuti mai hawana zvavakaita nokuti mangwana unezinga kuti wakaona chaonoona pamba pavo kuti ndakataura zvakaipa namai waye. Saka wakaenda kuseri kwechuru zvinotijekera kuti tione kuti mai avo ichokwadi here kuti havana zvavakaita pamba ipapo baba avo ichokwadi here kana kuti vari kunyepera sevanhu vangavatauridzana kutaura kwavo wakungoda kungorwadzisawo mai avo. But havanoti havana kana mari. Pamusoro imweni akada iri mari yedaneti
ngakuenda nemitoro nondokani chakaitika here then kana pasina then moripira munhu nekuti distance yako kuti ungaona kuti munhu ari kukanda kana kurasa kwacho chimwe ane zimba ripere kurasa nhombo ngorupinda ukaito iche chandingatoda kutaura panyaya iyi ndechekuti wanhawa inini ndiri chiameno pane ndwairwisa kuedza kuti inini ndinyarare pane area aida kuisa magadheni awo saka inini ndairamba ndichivarambidza kusvika wandotora tanopiwa tsamba yepadh kuti waregere zvawanga uri kuita saka vakaona kuti munhu uyu ndiye ari kurambidza magadheni edu kuti tiite magadheni wachibva waita zvawakaita izvizvi vandatoona kuti ndonyaya kwakuti unyaradza kuti nyarara hako iwe tiite zvatinoda kuita ndonyaya ndakaona hausi uroi nyaya magadheni magadheni akapegwa ari 5 rachairman rababa wekubaba nevamwe vana baba vatatu zvadaro chairman handizivi maofisi avo akanopinda ndopakatanga kuti nzvimbo yacho ndakuida yese ndokukonana kwakaita newaka nanhasi nyaya iri kutonedza akuda kuti aite munda wake pasasaitari iwo vamwe vapedza kugadzira ndokukonana kwakuita ungaramba wachitenderera zvavo saka chitorawo chitodza kuti nzvimbo iyi yange iri kunyaradza here yanga iri yekutonyaradza nekuti nyaya iyi yanga isi kunyararwa nemuromo nekuti isusu kanzera iyo mudhumeni nekomite yekumusoro yese yanga iri kuzviziva nhau iyi saka kuti waenderere mberi nemagadheni wanga wachipiwa matsamba wangaona kuti chairman uyu ndiye aramba arusinzira nyaya yekuti tiregera wachibva waona kuti regai tidii timunyaradze muromo wake uyu aicheuti asi izvezvi papenyu pesa hapana munhu saka inini ndairamba ndiushinga kuti nzvimbo iyi ngaisabatwe sinzi yanetsa ngairamba yakadaa munganyatsotsanakurenge kuti imimi makanyatsoziva kuti mai awakanda domba nditi mukariona riripo iko nhasi makuti dombo iroro makarasa ndakarasa saka isuru darero rinoziva sei kuti makaona dombo zveshuma inini hapasina proof yekuti wangaziva sei kuti ndakaona dombo because inini dai kwakuti handina kurirasa nekuti awa pawakaita hasha dzavo ndaona kuti dombo iri kana riri rekuti wanhu wada kundinyaradza rega ndidi ndiise chipiyaniso changu ndidi kando kunyaradza itombo rinenge riine simba inini ndane nguva ndichienda kumaso ndichinonamana wakandidzisa kuti ukaona zvakadaro unoisa chipiyaniso chako wononga zvinoshaya basa nekudi nekuisa chipiyaniso kwaunoita kubva unongobva wakanda sinaiwakuenderei waneutralize kuti share basa uyu anga aramba nhau yake anga aramba kuti aiwa ina handina ukanda ndikati ngazvinetsa ndikandidi nditowo zvidiki zvandakaudzwa handangoita zvidiki zvandakaudzwa iwe chiuyu waona munhu aisa nhombo mushonga kana nhombo takadziswa masoda hausi mushonga ichi nhombo inotobatsira kana kuti inowikena zvimwe zvinhu chinobatsira nekuwikena hausi mushonga ndaziva kuti hausi mushonga imi mataura mega panapa kuti nhombo hausi uroyi taura mega saka makairasa
asi imi kuti nhombo iyi yakanyara kukubatsirai kunyaradza izvamuri kuda imimi kuti zviitike izvozvo bedziko kuti zvamuda kuti zvisaitike chii zviri kudaiwo chazvo nemweya kuti zviitike umwe munataura kuti hazviitike nemushonga nedondo chii ndisingazivi hangu ipapo asi inini matorero andinozviita usi mushonga kuti unganzi ayo munhu apunwa uroyi kana kuti apunwa chakashata because hauna urai munhu kungoti zvitomatira baba kana makobvunzwa zvemubvunzo yasamuna kudaya zvakanaka makaenderei kumba kwamai avo ndinotaudzana navo kana maigona kungopombodza izvozvo ndakazozvifunga mashure kuti orit ndiko kupuma kwamakaita akapfuma tinobata nemhosva yakupfuma kuenda kuseri kwechuru abvuma mudhara akapfuma zvaakatopfuma aipfuma munhu uroyi kuti wandiroyi nenhombo dzawakanda saka tinokuti dare ramubata nemhosva anofanira kubvisa chii aripire maya vanguva tinoda mombe achangamiri ndinofunga kuti mombe anofanira kubvisa mombe iyoyo angobvisa mombe yakadaro sezvo ari kuzvibvumira iye pachezvake kamambo ichokwadi sezvo vakaenda vachindoti haisa uroyi pamba pangu nedombo iro ndozvo zvinozadzisika kuti uroyi anga atoona kuti mushonga saka kutoguma munhu kutoguma kwati unokwana kuita munhu iyo uroyi wega wega chakamere inini kufunga maonero angu ichokwadi akapfuma ngekuti akaenda mba kwavo kuti yotore mweya yako takuda kuti inhombo yanga isinomera zvakadii asakutaura kuti haiurayi ndofungidzira kuti sevanhu ndichaibeni vanhu vakavakidzana ngaabvise mbudzi 3 ape mai ava nemakosti avo kuno kuda kubvisa mbudzi makosi enyerera imarima kosti enyerera ndakizora ndakatanga kuya pano ndakabvisa $50 emasama nhasi uno ndabvisa $10 tikaenda kuchuru takanzi $40 plus mari yekufamba online chiurupi kana tanzi tikuenda kuchuru ndokwandakaa vaindiuda kwenda nokuti abvuma kubvuma atobvuma akavega akabvuma aiwo pane bhasi transport mari yetransport kuya nekudzoka $2 ndikati $3 ndakanazoa mai 12 $6 tiri kuuya tiri kudzokera handisi nhasi ndauya $1 ndodzokera $1 chikafu $1 sanokuti $2 $4 sani tetongoiti isusu vati 50 plus 10 $60 $60 unyora $60 plus okuwa iwo mbudzi 3 nembudzi imwe chete imwe yakudaro nemakosti $60 nokuti hatingofamba vanhu tingopumapuma vanhu ndinoyekuchemawo izvo nini ndinoyekuchemawo mama nini
handina chandinacho iri igore renzara. Inini mhuri yangu izvezvi zviri kuchikoro rwarutodzinga kumba kwacho hawana chekubira, saka handizivi kuti ndoitawo sei chino. Hawana here handina kana inini mama handigoni kuvapikisa. Inini zvipfuyo zvavainazvo kumba kwavo pamwe wakachengeteswa, asi inini matauriro avo simba ravo rakanga rinoziva kuti vanozvigona kuzvimirira. right. Takupa nguva yekuti unoripira, tokupa pamwedzi wega wega unobvisa mbudzi imwe chete, paundoita maricho wotoziva kuti waakundoripira. Usakadaro dare richauya rotora zvinhu izvo zvokawanda. Saka tokupa mwedzi uno July kuti uendese mbudzi imwe chete, wototanga undoita maricho nembudzi ne$10, mbudzi ne$10, mbudzi ne$10. Uchitondoita maricho kuti kuti ubate muromo wako, usangotaure zvese zvese pese pese. Saka kutanga kana asina kuuya kubhadhara moya kudare dare roenda rondotora zvinhu papapaka. Ndaitokumbirawo ichi wangu ndaitokumbirawo vanhu kanya huku asingazivi mutsako waishere mambo ndaitokumbirawo kuti inini chandinacho ndokungai huku 4, zvimwe zvese handina chimwe chandinacho. Ndotoshaya mari, ndototi muriwo chaiwo kuti ndotengese kuramba huku 4 idzodzo undovapa kuripira mbudzi 1 dzemwedzi uno, wotanga kusenza dzimwe dzacho dzasara. Ishe wangu mwedzi uno ndakautaura mambo wangu dai mundoripe mhosva. Mambo wangu ndakatarisa mwaka uyu watiriwo uyu kusvika muna November handiwani kana richo remagwere chairo ndirikutoti dzimweni dzenguva ndinotongoendesa huni pane wawakidzani wangu wondipawo kuti nditotengete ndejiwo. Hakuna kana chinhu kumba kwangu, kana izvezvi tikati endei unotonyatsoona kuti hana kana nechinhu. Asi kutaura lero usina chinhu kutaura ndokunogona. Ishe wangu vanhu vane ndakagarisana navo Sihuri ndimambo ishonyi ndekuko. Mambo wangu patinoita kagarisana vacho iwo vanenge vari kutokunyawo kuti utaura, saka unodzimara wataura Unozondo kutokonyera chii uri kuti hauna chii. ameno ndakatozviti oma zvino ndogara sei inini ndanda kutofunga pfungwa yakuti inini rega ndibve hangu mune wamwe nditoende pangu ndega pacho ndopawotondizwisa ndau iyi. Unoziva kuti haugoni kugara nevanhu vaona munhu uchidaro. Unenge waona kuti kamwe kuda ndiri wakanganisira kubva pane vamwe, it means muromo wako nepfungwa dzako hadzisi right, nekuti wega wega ndiwo unoda kutsauka kuna vamwe. Yeti vanhu vanotoda kugara vari pamwe chete, but iwewe uri nhinhi inoda kubuda. Nekuti pfungwa dzevanhu vanotogara pamwe chete as a community. That's why it is community. Kunge vanhu vari pamwe chete. Ukaona munhu anozvitsaura, 1 muroi, 2 ane marehwarehwa, indurira, 3 imbavha. Yekuti tiri apa haidi kuti onekwe nevamwe vanhu zviro zvairi kudii. Ndakabirawo munhu aina handina Une pamuromo. ndaitokumbirawo. Saka achiona kuti mhosva ino Gore randiri kurarama inini rakandondiomera zvekuti kana kuti Urusvika uchibvisa here huku 4. huku ndodzandinadzo. Urusvika uchibvisa nhasi. Ava wakauya uchida kubvunza kuti fodya mari yefodya yauye.
inini chakatoitika ndechekuti pane anototransporta foya mushameda anogara atouya muno kumarisapeti but hawana kukwanisa kutondobvunza kumba kwacho anga ari kwemukadzi wacho mhuri yacho ingeri asi hawana kutokwanisa kutobvunzafunga kuti mai avo vanondiroya nenhau yegadheni ravari kudii pamusoro imamo yeyo baba mari rutsiwa kwacho nedare muri kuramba ino kuchitenderera tenderera kwakupedzera wana nguva mari yerutsirwa dai uri mumwe munhu matogamuchira nekuti mari yerutsirwa kubva pamombe kuenda pambudzi idzi asi mukauramba futi muchingokakawara kutotaridza unara dada wenyu aiwa handisi kuratidza inzwa cheuri kana unobvisa huku idzodzo 4 nhasi usarwa nembudzi 3 $60 mbudzi 3 idzodzo hatisi kubvisa 3 July fangobvisa mbudzi mamwe pega pega mbudzi ne10 mbudzi ne10 mbudzi ne10 mambo ndinoione handina chinhu bainini kunze kuno kwakapisa kungori na chinhu bazvamurutoziva saka ini handisizwa mati po yakandobhadharwa chikwereti bvunzai uyu anonza ndigiya uyu ndi akatotipa chikwereti handitombori nanapoa kana mari yacho jaja kundiomesera ino asi handina kana chandinacho dandakatokweretwawo mafetirazi kuti ndirimi bazvaramba zvinoita mhosva wototsvaga basa maricho maricho kwedu pari hakuna maricho wefoyo wachiri kutozvinesera mesi inini ndiri kutotsvaga kuti dai ndawana pekuwana ndakwanisa kuwana mesi unowaona nguva yekuba inini maricho ndotowana vanhu vakukwanira foyo ndo handinogona yekukwanira kusakura ndingambosakuro pano nepapo nendodaaaka wotondosakura nemukadzi wako uyo mubatsirana kusakura kuti mureize saka anditoti isusu kuna December wotanga kubvisa chi asi nhasi wotobvisa huku 4 dzekuri pambudzi imweyo kuna December wochitanga kumaricho yekusakura December, January, February wopedza kubhadhara mbudzi dzako okay nemari handizivi nyaya yemari yako inini mari iyi ndakatoregerawo kubhadharira mwana wechikoro ndikati ndiuye mundisunungure saka ndiyo ndakutokumbirawo hangu kuti zvimwe zvese izvi tingaiti asi mari huku wochitondotengesa because huku dzechibhoi $8 handiti ukatengesa dziri 4 unoona chi ma22 ombovhara chikwereti then idzodzo chitanga $10 achibvisa mbudzi ne$10 mbudzi $10 kusvika apedza chikwereti chake December, January, February then anokontinya March over apedza manje mari yacho yese 4 months to pay because avanenge aiti mbudzi $10 mbudzi $10 mbudzi $10 osara $40 obvangozvipedza saka chisi mukai